members to think of come and officiate this special occasion. I'm also humbled by this occasion. Ladies and gentlemen, let me now pray to thank God for this opportunity for everyone who has managed to attend this occasion, this special our guest of honor. He was invited and he accepted to come. Mwari tinoda kutendai nemutambo waitwa pano. Chokwadi imi manga muri pakati penyu. Nafara zvikuru nokuti mamutsa mwoyo wangu kuti wanzwe kuuya kuno kumutambo wedu wetanga tinawo pano. Mwari tinokutendai. Achengeta guest of honor wedu wasvika. Achengeta fundraising committee yakatirongera zvinhu izvi. Vese vakanga vasikarari nekuronga kuti zvibude zvakaita izvi. Mwari tinokosherwa ndimi. Hakuna tinobudirira neunyanzvi hwedu kana imi musi pakati pazvo. Ndakunamatira maleaders edu. Kuna president kusvika pane munhu wepasi munyika ine Zimbabwe kuti muape wisdom yekutungamirira nyika iyi pamwe nemakurukota ose ari mukati munyika yedu vakatumwa kuita maministries akawanda taiwo mwari kuti muafemere. Guest of honor wanga ari kutaura kuti we shun corruption. Zvinotaura kuti mune vanofanira kutendeuka. Haanenge onzwa kuti chambotora haana yorova. Zvakataurwa zviya ndaakuitei manje. Ndozvindakatumwa here. Mwari hazvisiri mumaministri chete nemudzimba dzedu. Varume vari kupa mari. Vakadzi vari kupanani. Vanhu vari kubirana mari mudzimba umu. Munamata kuti uyu mweya wekuba kurege kutekeshera nekuti zvichayambukira nevana vedu muzvikoro. Kuba. Nokumbira kuti mutipe mweya wekutya kuba. Zvino kana wasvika mweyawo mutungamiriri anga ari kutaura guest of honor achiti dai maiziva kuti zvinouraya nyika kubawo. Zvino tangaiwo ndini ndinofara zvangu nekuti handisati ndasvika pasteti iyoyo. Ndinomutenda Mwari yekundichengetedza. Handisi kutye mapurisa basi ndiri kutye imini kuti ndikabva ndinondisuka. Ndinomutenda Mwari. Chitaiwo avo vachine mweyoyo kuti vatendeuke. Zvino Mwari vana venyu vachabva pano vachienda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Toda kuti muaperekedze. Isai vaya vanototi zvaita ndaone mukana wekusara rakumba. Vabatsirei kuti kana akwenda kumwe kwaanonga akwenda vamufungisa kuti ndokumba kwakwero. Wonyara woti wodzokera zvino. Mwari chiitaiwo kuti vetasiya kumba uku varege kutifungira kuti pane kwedhina. Kuti vakuwa nemweya wokuziva kuti taenda kumutambo. Vanibatsirei kuti tive vanhu vari honest and transparent. Kana tadaro imi munofara nesu. Bvisai matsaona mumugwagwa. Mune vakadhakwa vatichasangana navo. Vasina hanya nerufu. Zvino tinonamata kuti kukanganisa kwedu nekukanganisa kwevamwe.
kumbira divine protection kuti tisvike kudzibatsira. Tichengetai watungamiriri wedu. Tichengetai watungamiriri wemaguta. Tichengetai masoldier. Tichengetai mapurisa. Vanenge vari mumugwagwa umu vaziye kuti vari kushandira imi. Vanenge vari pese pese. Mashefu ari mumaofisi makambani. Vataurirei kuti nyika ibudirire. Ngatirege kuba. Ari mazvita nokutenda panguva ino. Tikomborerai vepahotera panapa. Kuziya kuti tazoite zvekukumbira kuti tipeiwo zvainga zvaikanganika zvazvasi. Vashanda basa rakaoma. Kutichengeta panzvimbo inei. Vachengetei nzvimbo ine yakanaka. Ine vanhu vanokunamatai. Ine vanhu vanokutyai. Tonamatira musangano wedu uyu tichaenda kuVictoria Falls. Kure kure kwazvo. Asi tinonamatira nyasha nengozi dzerwendo kuti vanoenda vazoenda vachidzoka zvakanaka. Nemadiribarations dzisachaitwa achabatsira tese. Mazvitaine Mwari. Mhiri nerukudzo ndodzosa kune Mwari kusakanganwa uye uchidza vari kuramba kuda kumba. Jesu Kristu tenzi wedu. Amen.